Right, ladies and gentlemen, there is an emergency kumba kwa blessed Geza. Izvezvi zvinhu izvi zvandiri kutaura handisi kutaura zvinhu zvekuti zvinozonzi time kana kuti chi. Inyaya iri kuitika yandatoona iri kutaurwa namudhara Geza. It seems like vanhu ava vakuda kudzosera Zanupf yekudhara taiziva yemathugs. This is the situation iri kutaurika panapa namudhara Geza. Ari kucomplaina zvisingaite. Ari kuti fellow Zimbabwean, I want to report to you that a group of about 30 thugs using 2 trucks stormed my farm last night, cut the perimeter fence, broke doors and smashed all windows panes on the main house. I strongly suspect they are Zanupf sent thugs spoiling for a fight with me. This is the current situation, and takaona panya iyo hii nezurokwa kune meeting yeku Zanupf. There was that young man akabuda achitaura kuti zvoni vaGeza vamunangagwa mini as long as isusu namachakaire tichiri vakuru veyouth hakuna demonstration iri kuzoitika. Maona nyaya yacho iri kuitika pazvinhu zvesezvo. I don't know kuti vaite mbachi kutaura zvinhu izvozvo. Zvobva zvaitika same day ravari kutaura izvozvo kuti hapana zviri kuitika because vakomana ava vasi mapurisa havana kana anything chatinga expecta kuti vanganzi vanotoita chekunzi vangada kumisa vanhu kudemonstrata. Hatina kana one chatinoona chinganzi chinoitika. Ende takatarisa nyaya iyoyo iye Geza ari kuzodzika panapa. Ari kunyatsotaura masuspect vaari kunyatsotarisira kuti ndo vakazviita. So muri yeZimbabwe tisati tanyatsosvika pamasuspect tichionesana vanhu vese, tisati tanyatsofumura vanhu. Rekedzai ndingogara nangokuonesai pane vanoda kuvhurirwa ma-FNB account, those who are in South Africa and even kana uri outside South Africa. Unongobata vanonzi mukoma Owen vatinawo panapa vekuti vanokwanisa kungokuitira skillful chero usina work permit, vanokuvhurira, vanokuregistera company yako, vokuvhurira business account yekuti unotanga kuisirwa mari. Unongoziva kuti nyaya dzemari dzinonetsa. Chero uchitoenda kune vanoshanda mabasa esecurity munokwanisa kuzvinzwisisa kuti mari yako basa unonorwana but mari havakupe mumaoko, vanenge vachida kuti ipote ichiiswa muaccount. Saka zveya zvava zvinhu zvekudhara zvekuti unopota uchikumbira umwe munhu ndivhurira account, vamwe vakawanda vakazotizwa nemari, handiti mazviona. So it's very important kuti mugare mangobata mukoma Owen mongoti hanzi nakuliend kune discount yamuri kupa kune vavo vari muSouth Africa. Mungogara mangovabata ipapo motaura navo vokuitira skillful racho, watoone FNB account yako, wakutoita zvinhu zveupenyu hwako zvakutoendeka zvakadaro. Saka vabate panhamba dzandatoisa pascreen idzodzidzi faster mutoitirwa plan B hapasina kutamba. So Geza pane list rake, tidzokere panyaya yacho manje since takanonoka. Ari kuti I strongly believe legal Ziyambi MP Polite Kambumura and Councillor Freedom Matawa are behind this. I will not be intimidated by kindergarten. Time for action is now. Watch out. Those zviri kutaurwa na blessed Geza. Suspect rake ndiziyambi, ndo suspect rekutanga pazvinhu zvese. Unoona nyaya iyi ndakaimboiona pane inoitwa vakomana na comrade Neva maswera sei. Ane vamwe vanhu vakabuda achitaura panapa. And these people, I don't know kuti vari part of this mathugs here kana kuti chi, but ivo vanotozikanwa futi vanhu vavo kuti vanongona kungoita zvese kuti vaprotect Mnangagwa, and havasungwe vanhu ivavo. Why? Because Mnangagwa is desperate for support. Ndosaka muchiona kuti izveso kana mugovernment kunongosiva vamwe vanhu vachiita umbavha, vachivhara vanhu, vachitamba nemari yenyika, havambodzingwe mabasa. Why? Iye anongomeka sure kuti munhu iye anomusapota chete here. Iye akangowana support zvatoita. So akabuda pamazuva mashoma adarika achiti Owen Muda Ngube is currently in meeting where they are planning with CIO to abduct and kill Geza's close family members as well as war veterans leader from Matebeleland. This morning, Emerson Mnangagwa said, do whatever needs to be done as quickly as possible. Saka kureva kuti vanenge vatopa panic mode. Ukaona zvakudai so. Isusu pakatobuda nyaya iyoyo pachitotaura zvinhu zvitaingoto it's just that maybe unongoziva kuti kuno vanhu vekuti vanenge vasinganzwananika because vamwe vanhu vekuti vakamboshanda neZanupf vanonetsa kuti tingavanzwisisa zvinhu zvavanenge vachida kuti vaite se zvinhu zvavanenge vachitaura. Saka guys, I'm even confused now kuti zvinofamba sei kana zvinhu zvichinge zvakudai so, because ukaona vakunzi vanhu chingoita yese yamuri kuda, inini I'm confused now. Kutadza kunzwisisa kuti vari kuda kunyatsoita sei.
but chandikuziva kupanika ndatoti izvo so since iri emergency ndikati gagaga tigare tataura nyaya yacho sisati ndasvika kustudio because I know kuti zvinhu zvakawanda zvinenge zvichiitika zvokuti mune muchifanira kunge mimi vanhu muchigara mazvinzwa nguva ichiripo. Zvivindi zvacho ndezveiwo right, zvivindi zvavo ndezvei. Imimi handiti muri kuti kana kuti Geza haana kana basa, why makuda kuningina family yake inopinda papi zvefamu nenhingirikini yake ize Zimbabwean wose vamwe vanhu vese chero makati imimi ane mhosva yakati doesn't mean kuti mathags akuda kuenda vachinovandaliza zvinhu zvake, vachinovandaliza maproperty ake. Ndosaka muchizoona kuti imimi vanhu ndimi munotanga zvinhu izvozvo. Panozonzi president kana abva ngatorerwe zvinhu zvese ndimune makatanga kuinvesta utsinye mune vamwe vanhu mumacitizens. Saka vanhu vanozongoti isusu hatisisina way forward, hatisisina pamwe pechimwe chekuita, takungodzosera zvamakamboitawo. And the next thing muchatanga kuti no it's not fair zvinhu zvake zvaakazoshanda what even same na iye Geza prazi rake nderake. Hazvina need yekuti vanhu muswera muchungana netumwe vanhu turi kushandiswa tuchibvuma kuenda kunotoningina, unotokwidzwa muzimota ubva waenda muri muzirori muchienda kunodistroya prazi remunhu. Chii chakadaro ichocho? It's unacceptable. Hatizombode zvemathags, politics dzemathags tiri kutoti pasi nadzo, ndo zvimwe zvinhu zvacho zvetiri tichitoti pasi neZanup izvozvo. Munotoshaya kuti zvinobva nekupi, ndo zvinhu zvetiri chitoramba izvozvo. Kanzwa tichitoti pasi neZanup ndo zvetiri chitotanga kutoramba izvozvo. How come kuti munotanga kuvandaliza zvinhu zvevanhu? Chii chakadaro ichocho? Mathags, what more munhu akaita saGeza, munhu atori nefamu nechinchi, what more an ordinary Zimbabwean wekuti haana kana chaanacho anoitwa sei? Kana kuti hakwanisa kana kutiza. Rimwe rakatotaura kuti hanzi as long as inini namachakere tichiripo hapana zvinokwanisa kuye, hapana zvamunoitwa, hapana demonstration ichaitwa, as long as nekuti vakakosha chii, vanoite chii chekunzi vanonzi vangaita iye namachakere wacho, chii chavanonzi chavanganzi vaita. It's crazy business honestly, but panonetsa manje chakunetsa apa ndechekuti isusu tiri kunzwisisa zvinhu zvakadaro zvinhu zviri kuitika, handiti hapana kana action inotorwa. Wozonzwa tautaura kuti ko polisi sei muchipindira nyaya dzepolitics, sei muchipindira nyaya dzekuti Zanup ikatadzirana nevanhu vaye moda kunzi makuda kupindira, makuda kuva involved. Why? Because chivice nikikini youth leader hachisi mbori kana chinhu chikomana ichocho hachisi chinhu chikomana ichocho, haasi mpurisa, haasi muchichi, haana kana department, haasi kana musoja obva ati ndinomisa demonstration. Hapana demonstration inoitwa as long as chichinhingirikana. Munoda kuita sei? Because inini ndakazvitarisa, muri n'anga here kuti oreti munoti munovamisa, munoita zvekunamata, munoenda kumachechi here kuti munovamisa nemunamato, but munotaura munotovamisa nekutovamisa zvehondo like motoudza president, otoudzwa izvozvo otobvuma. Inyika yekuti president achiri kuudzwa kuti hakuna zvakadaro zvinoitika as long as tiripo, president wacho oramba achitosekerera zvakadaro, obva watomira pane mamwe mapresident ototi kunyika kwako kune democracy, munhu achitotaura violence pamusoro pevanhu vese, vanhu vese vakatarisa kudai so, munhu achitoona kuti munhu ari kutotaura zveviolence. Ndo Zimbabwe yacho zvayatova inini zvangu ndatonetawo wakana ndosaka chiti zvanyanya zvinhu zvechipolitical party chakadhakwa ichi ndo chinonzi chipati chakadhakwa manje. Haiwa ndokuitira zvese, don't worry, ndichingondichengeta chete ndiripo pachigaro. Meno ndokusimbisa CV rebasa here, kusimbisa employment here. Aregedza timboona kuna mbonzi kudza achipanga akazongomuka mangwana atoona zvinhu zvachochinja, matables akazongotena, muka akukumbira sore. Ndo zvazvinoita politics, hadzidi dzungu. Toziziva ndosaka vanhu Zanup vachiti kana vada kutotora munhu vanotora munhu akadzima, vanhu vakadhibha vaya nokuti vanongoudza kuti ita zvakadai asingashandise dzake pfungwa, ndo vanhu vanoda kushanda navo ivo. Because uri munhu wekuti unorizina, unoshandisa common sense, hazvina kana need yekumboswera uchimbopanika kumbotacha. maZimbabweans vati havasi kuda, vada kudemonstrate, oti hakuna demonstration inoitwa as long as saka iwe uda kumisa maZimbabweans kuningina. Wakamira sani, umbori ani, uri chii chekuti unomisa maZimbabweans kuti vataura kuti zvoni isusu toda kudemonstrate hatishade izvo, wobva kuti saka iwe hai muri fani mutemo constitution ichibvuma. Welcome to Greenlight International Trust Bring a Smile. Our 12th anniversary Bring a Smile, which will be held in Binga on the 26th of April. We are holding a fundraising dinner
to fund this Bring a Smile on the 29th of March in Batanai Gardens from 7 p.m. to 9 p.m. We have tickets that we are selling from the cost of $10, $20, $30, and $50. Please get in touch and attend this fundraising dinner through our contacts that are written down there. I thank you.